Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. So message yedu inotevera ndakaitumidzirwa nevamwe mukoma vedu avo vanofambawo vachingotora mavideos mamwe atinomboshandisawo kune mamwe machannels edu. Vanoti kana vachitora mavideos avo vanoshandisa havo foni yavo. So vakabva vazoenda zvavo kune imwe village vakangoti vachingotenderera zvavo vari musango vachingotora mavideos. Ndopa vakabva vazosangana nevamwe sekuru avo vainge vachifudza mombe dzavo. Saka mushure mekunge sekuru vaya varamba vachingocherechedza zvainge zvichiitwa namukoma vedu, vakabva vazoaproacha mukoma vedu avo vainge vakagadzika zvavo foni yavo vachingotora mavideos parukova. Then sekuru vaya vakabva vazobvunza kuti ko uri kuiteiko nefoni yako. Then mukoma vedu ndopa vakabva vazozama kuti vange vachiexplaina zvose izvo zvavainge vachiita kuna sekuru ava, even though mukoma vedu vakati sekuru havana kana kutombokwanisa kutombonzwisisa kuti zvainge zvichirevei zvose izvo zvavainge vachizama kuvaudza. Asi sezvisinei sekuru vaya vakabva vati neniwo ndine nyaya yangu yandiri kuda kusheya newe. So nyaya yacho yakamira sekudai. So hanzi sekuru ava nguva iya yekuti zimu yainge isati yawana rusununguko, Harare payainge ichiri kunzi Salisbury, hanzi vakabva vazotorwa ndokubva vazotanga kushanda muHarare. Vakati vachishanda muHarare kudaro vainge vachishanda kumochwari. Vakatanga vachashanda mumochwari mukati vachiita zvekugezesa zvitunha. Kudzamara vazotorwa vakanzi vaifanira kuti vange vachizoita assistant driver. Saka murume uyu wavainge vachishanda naye hanzi ainge ari murume wekuti ainyanyisa kubata, aishandisa mishonga yakasiyana-siyana. Sekuru ava vanotaura vachiti hanzi vakazotoendeswa kun'anga dzakasiyana-siyana nemurume iyeye uyo wavainge vachishanda naye uyo ainge ari driver. Hanzi nasekuru ava zvino zvakazoitika ndezvekuti pane imwe time iyo pavakabva muSalisbury vakatakura chitunha, asi motikari yacho yainge ichidrivwa nemurume uyo ainge achiita zvekubata. Vachifamba kudaro hanzi pane pavakazosvika pekuti motikari yakabva yazostaka. Murume uya even though iye ainge achigona kukanika motikari, hanzi akaburuka motikari ndokubva avhura bonnet remotikari ndokutanga kukanika motikari achikanika. Then paakazodzokera zvekare mumotikari akati achinoita key on kudai, instead yekuti engine inge ichinzwika kuti iri kurana nekumberi, instead yekuti vange vachinzwa sound yeengine kuti engine yava kurana kubonnet uko at the front of the car, hanzi vakabva vazonzwa kuti sound yeengine yainge yava kubva zvino nechekumashure kwemotikari. Vakabva vazotenderera ndokubva vazonovhura boot remotikari, because at that time hanzi vainge vachishandisa mamwe mapeugeot ekudhara aya ainge aine bonnet boot rekuti kana ukarivhura then unobva wakwanisa kuto accessa zvose zvinenge zviri kumashure. Saka hanzi vakati vavhura bhuti riya ndokubva vazonzwa kuti sound yeengine yainge ichiita sekunge iri kubuda mukofini umo mainge muine chitunha cheumwe murume uyo wavainge vatakura vachibva naye kuSalisbury vachienda naye kumusha kwake. Saka hanzi mushure mekunge vaona kuti ndo zvainge zvichiitika izvi, then murume uya akabva azoudza sekuru ava kuti vaifanira kuti vange vachitanga kutuka chitunha chiya. Vachichituka kudaro vainge vachichiudza kuti isusu hatina ukama newe, zvekare hatisiri isu takakuuraya, muka uende kunonetsana neavo vacho vakakuuraya, not isusu, nekuti isusu tiri pabasa, ndisu tiri kutokubatsira kuti tinge tichibvisa mutumbi wako uyu wawasiya mushure mekunge wafa iwewe, kuti tinge tichiuendesa mutumbi wako uko kwauri kufanira kuti unge uchizoenda kunozororera. Hanzi sound iya yeengine yakangoramba ichingobuda mukofini rake murume uyu. Kudzamara murume uya azoti iye achiudza sekuru ava kuti vaifanira kuti vange vachinokora ivhu. Vakati vanokora ivhu kudaro ndokubva vazotanga
vakatema coffin remurume uya neivhu riya ravainge vanokora ndokubva vangoramba vachingotukirira murume uya. Hanzi vakati varamba vachitukirira murume uya then sound iya ndokubva yangoti zii, ndopa vakabva vazonzwa kuti now sound yainge yava kubva neuko kwainotarisirwa kuti inofanira kunge ichibva nako at the front of the car. Ndopa vakabva vazoenda vakabva vazonosiya chitunha chemurume uya kumusha kwake. Ivo sekuru ava vachirondedzera, hanzi izvi ndo zvinhu zvaiwanzokuitika muno munyika yedu yeZimu kuma 1980s ikoko. Hanzi vanhu vazhinji vainge vachiita zvokubata-bata uye vanhu vazhinji vaibata-bata mishonga yakashatisisa ende zvipoko. Hanzi at that time zvainge zviri very common because zvimwe zvaiitika ndezvekuti vanhu vaiti kana vachibva kumamisha vachiuya kuzoshanda kuSalisbury vaitouya vakatoromba vaine mishonga iyo yavainge vainayo. Sekuru ava vakarondedzera ivo vachiti hanzi kuromba hakusi kungoromba kwekungoti munhu unenge uchingorombera mari. Hanzi vanhu vekudhara vairombera zvinhu zvakasiyana-siyana. Vamwe ndo vairombera kuti vange vachidiwa nevakadzi vavo kana kuti nevarume vavo. Vamwe ndo vaitongorombera kuti vange vachiita zvipfuwo zvakawanda. Vamwewo ndo vairombera kuchengetedza misha. Vamwe ndo vairomberawo kuti mabasa avo ange achizochengetedzeka vasazodzingwa nekukasika. Hanzi panguva yacho iyoyo varungu vainge vasingaoni munhu mutema sekunge munhu, vaitongomuona sekunge igudo zvaro. Zvino ivo sekuru ava vakazoti murume uyo wavainge vachishanda naye akabva azotanga kudzidzisa ivo sekuru ava achivati basa iri ratiri kuita ibasa rekuti rinotoda munhu akashinga. Saka hanzi murume uyo akabva azotanga kupa sekuru ava mimwe mishonga yekuti imwe yacho vainzi vange vachizvizora pahuma apa. Nayewo murume uyo hanzi aipotawo achizvizora pahuma pacho ipapo nemishonga yacho iyo yainge yakaita powder. Zvekare imwe yacho ndiyo yaaizomixa mukapu then obva azopa sekuru ava kuti vange vachinwa. Imwe yacho ndiyo yaaizomwawo pose pavanenge vachida kubuda vakatakura chitunha apa vachinzi vanofanira kuti vange vachifamba nacho throughout the night chitunha ichocho. Saka kuitira kuti vasazoona zvipoko hanzi vainge vachinwa zvekare nekuzora mishonga iyoyo. Hanzi even pavainge vachizobva uko kumarizevha kwavanenge vaenda kunosiya mutumbi wemunhu sevanhuwo vekuti vanenge vachida tumari twemusana, hanzi vaizogumisidzira vava kufamba vachipika apo vanhu avo vanenge vachidzoka kuSalisbury. Asi vanhu vazhinji after vaizofind out kuti motikari yacho yainge iri motikari inotakura zvitunha, hanzi vanhu vazhinji vaizotanga kutya vachitya kuti zvimwe kuda vanokwanisa kuzosangana nezvipoko nekuda kwekuti vanenge vahaika motikari inombopota ichitakura zvitunha. Saka hanzi nasekuru ava vakazoti vabva kunosiya murume uyo ainge avaitira shura rekuti instead of engine sound inge ichibuda nekumberi kwemotikari yakazotanga kubuda mukofini make. Hanzi nasekuru ava ndakazoti ndadzokera kuSalisbury, asi vanoti ivo vakati vadzokera kuSalisbury ndo pavakabva vazotanga kungosangana nezvimwe zvinhu zvavainge vasinganzwisisi. Hanzi ndaita sekunge at all the times painge paine munhu akafa anenge achingotevera kumashure kwangu. It even reached a point whereby sekuru ava ivo vanoti pose pavanenge vachinzi vange vachienda kunopinda umo mumacourtrooms macho mavainge vachichengetera zvitunha, hanzi vaitanga kunzwa sekunge pane munhu uyo akasofa kudhara anenge achivatevera kumashure. Vaizoti kana vaburitsa chitunha mucourtroom munhu uya even though anenge akafa aizoita sekunge anenge achingotarira sekuru ava apo pavanenge vachimugezesa. Saka vakazoti vawana maoff days avo ndo pavakabva vazodzokerawo kumusha kwavo kuti vange vachimboenda kunozorora. Hanzi pose pandaiti ndinenge ndiine maoff days angu ndaibva ndatenga redhiyo yangu yemakaseti. Kudhara ikoko hanzi kwainge kuine maradios mamwe aipinda makaseti. Saka vachifamba, saka hanzi each and every trip pavaidzokera kumusha vaitodzokera vaine kasingle deck kavo karedhiyo kavo katrident ako kaishandisa mabhatiri. Saka hanzi vakazoti vasvika kumusha kuya ndokubva vaita zvavaigara vachingoita, vaiendawo pane
vaienda kumagrosa uko kwavaisvika vobva vatanga kunwa doro like never before. Musi wacho iwoyo hanzi vakanwa doro kusvika kunze kwava kuda kunoyidza. Vakazoti vaona kuti vainge vadhakwa, ndopa vakabva vazotanga kufamba zvavo vachidzokera kumba kwavo. Vakazoti vari munzira vachifamba, ndopa vakangonzwa kuti vainge vachida kumbobatidza fodya, ndokubva vamira. Saka hanzi musi wacho iwoyo kwainge kuine mwedzi muchena waitokwanisa kunyatsokuona everything that was going on. Zvakazoitika ndezvekuti Sekuru Ava vakabva vazoti ndiri kuda kungotenda Mwari nevadzimu vangu, nekuti dai vanga vasiri Mwari nevadzimu vangu ko ndaizokwanisa kuona seiko, nekuti kungadai kwakangozara zarima. Sekuru Ava vakati vazevezera kudaro, hanzi ndopa vakabva vazongonzwa rimwe izwi rakataura navo. Izwi iri rakataura navo hanzi rainge riri izwi remunhukadzi, asi kuti izwi iri rakabva nepi, kana kuti mukadzi wacho uyo ainge achitaura navo kuti ainge akamira kupi. Hanzi naSekuru Ava handina kana kumbogara ndakwanisa kunzwisisa kuti izwi iri rainge rakabva nepi. Izwi riya randisina kukwanisa kunzwisisa kuti rainge rabva nepi, uye mukadzi wacho ainge abva mukutaura ainge akawanda pai. Rakati rapedza kutaura neni kudaro richindibvunza kuti ko ini ndinogoti ndinoda kutenda Mwari nevadzimu vangu nekuda kwekuti nhasi kwainge kuine mwedzi muchena. Randibvunza kudaro kuti ko mwedzi wacho muchena wainge uri wangu here. Zvadaro mukoma ndakabva ndanzwa ndichipindwa nekutya, asi sezvisinei ndakabva ndatsvanzvadzira pasi ndikabva ndazowana bhokisi riya rematches. Ndakati ndawana bhokisi riya remachisa, ndakabva ndazoda kuzama kuti ndinge ndichibatidza fodya iyo yandainge ndakaruma pamuromo. Then ndakangoti ndichangonobatidza fodya iya, ndokubva ndaona kuti kwainge kuine umwe moto uyu wakangokaruka wanyuka, but moto uyu wakanyuka about 2 meters uchibva apo pandainge ndakamira. Moto wacho wainge wakakura, but moto uya wakangonyuka ndokubva wadzima. Saka nezvose izvi zvainge zvaitika ndakabva ndanzwa ndichipindwa nekutya, ndikabva ndati panapa ndava kutoita chiya chavanoti rutsoka ndibereke. Ndakabva ndatanga kumhanya ndichitiza. Zvino nekuda kwekuti ndainge ndichitya, apa ndainge ndadonhedza zvose izvo zvandainge ndakabata nekutya, asi redhiyo yangu iya yandainge ndinayo yandainge ndakatenga kudhura ndiyo yega yandisina kudonhedza pasi because yainge ichinyanyisa kudhura. Ndakatanga kumhanya ndichida kuzama kutiza moto uyo wainge wabaka. Zvino moto uya wakati wadzima kudaro, ininiwo ndichitiza ndakabva ndazokanganisika mukunomhanya kwangu, ndokubva ndazonobondera pane rimwe dombo iri rainge riri pedyo nepagravel. Dombo iri rainge riri pedyo negravel road. Saka ndakabva ndanopingwa nedombo riya. Zvino dombo iri rainge riri pedyo negravel road. Ndichimhanya kudaro ndakabva ndatadza kurisvetuka ndokubva randipinga. Saka ndakati ndadonha kudaro ndokubva ndatanga kurituka, asi chakandivhundutsa ndechekuti ndakati ndatuka dombo iro rakabva ratanga kufamba, richifamba zvishoma nezvishoma richiita sekunge rinopinda musango. Ndakabva ndapindwa nekutya, ndakavhunduka nezvose izvi zvandainge ndaona kuti ko matombo ainge ava kutangawo kufamba. Apa ndainge ndambonzwa rimwe voice randainge ndisina kunzwisisa kuti rainge rabva nepi plus moto nekusaiti. Ndakabva ndadzokera kutara ndichimhanya. Ndakati ndadzokera kutara kudaro ndopa ndakabva ndazoona kuti pakati peroad painge paine rimwe zimuti iri rainge riri zimugum tree, asi wacho ainge asima zimuti iri pakati petara ainge ambori ani ndainge ndisingazivi. Asi chandinoziva ndechekuti nzira iyi ndainge ndakaishandisa kubva muudiki hwangu kusvika ndakura pandakazosangana nawo muti uyu wasimwa pakati peroad. Hanzi naSekuru Ava vakati vakatarisa mugum tree uyo wainge wangokaruka wavapo pakati peroad, ndopa vakabva vazoona kuti wainge usiri muti asi ainge atori munhu chaiye. Hanzi munhu uyu ainge akareba, even though his body parts were made out of a tree. Hanzi munhu uyu aita sekunge muti but iye ari munhu.
hanzi munhu uyu ainge akangoita kungezi giant. Saka zvinhu izvi hanzi zvakazongoramba zvongoitika throughout the night. Hanzi the whole process yakangoramba ichingoitika kuzosvika kunze kuchinoyidza. Hanzi vaiti kana vakangoridza mhere vaibva vazokaruka zvekare vadzokera paya apo pavainge vari vachibva kumagrosa uko kwavainge vachinwira doro, then vobva vazobatwa nechikara chekuda kusvuta fodya, vobva vazoisa fodya pamuromo pavo. Mushure mekunge vaisa fodya pamuromo pavo vobva vazotenda Mwari nevadzimu nekuda kwechiedza. Vobva vazonzwa rimwe voice reumwe mukadzi uyo akataura navo vasinga even though pavakazocheuka vakatadza kuona mukadzi uya. Mukunotiza ndo pavanobva vazogumburwa zvekare nerimwe dombo iro ravanozotukirira, then vobva vazongokaruka vazoona mugamtree wakasimwa wakadyarwa pakati peroad, then vobva vazoona kuti hausi muti asi zigoritoto. Sekuru ava vakazoti ivo mangwana acho makuseni pavakazomuka vakazoona kuti vainge vatakurwa neumwe murume uyu akabva azonovaisa mumusha make. Murume uyu achitakura Sekuru Ava hanzi akazoudza Sekuru Ava kuti ndakaona kuti panzvimbo pacho pawainge urere zvekare nemazvimbiro ainge akaita makumbo ako zvekare nemaoko ako, there was something that was wrong. Sekuru vaya mushure mekunge vaudza murume uya izvo zvose zvavainge vasangana nazvo, hanzi murume uya akabva azokonfema kuna Sekuru Ava kuti zveshuwa rainge riri goritoto iro ravainge vasangana naro rainge ranetsa munharaunda iyoyo. Saka Sekuru Ava vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachizotsvakirwa n'anga nekukasika. Vakazoti vatsvakirwa n'anga iya, then n'anga iya yakazoti yava kunovavhenekera, ndopa yakabva yazoona kuti mishonga iyo yavainge vakapiwa apo pavainge vachiri kuSalisbury yainge iri mishonga yakashata. Madisadvantages acho ainge ari ekuti mishonga iyi yaikuvhura maziso emweya zvekuti pose paunenge uchifamba unokwanisa kutongokaruka wasangana nemweya yerima yekuti isusu sevanhu hatikwanisi kuti tinge tichiona mweya iyi yerima. Saka hanzi Sekuru Ava vakabva vazobatsirwa nen'anga iya. Mushure mekunge vabatsirwa zvekare nekugezeswa, then ndo pavakabva vazodzokera kumba kwavo. Hanzi amai vavo Sekuru Ava vakazoti vanzwa nyaya iyi vakabva vati wangu mwana haachatodzokeri kuSalisbury. Vedare iyo ndo narration yeconversation yakaitika pakati paSekuru Ava namukoma vedu vaya avo vanofambawo nefoni yavo vachititorerawo mavideos varimo zvavo musango vachingotenderera. Asi zvakangoma hazvo vedu we, kana kuri kunziwo wakamboudzwa nyaya yezvipoko kana kuti kana iwewe personally wakambosangana nechipoko, come to my inbox then you share with me your own story. Pakaipa. I hope kuti mukoma vedu ava vachazowana futi nguva yekuti vange vachizodzokera vombonotaura naSekuru Ava kana kuri kunzi Sekuru Ava vane dzimwe nyaya dzavanenge vachida kuzoshare nesu, then I will come with those stories here on our platform. Ndobva ndazoshare nemi those stories.